Pandakakatya madzika kuti chala akatemwa achida kubatsirawo munhukadzi akaita seni. Saka zvinhu zvokuti unorwa kutonzwa kutyawo kuti hakuna mwana warume anogona kuzoramba kuda kuzotibatsira isusu vanhukadzi. Ndikati akatemwa nei? Zvikanzi akatemwa nebadza. Ndikati ndakanzwa kubatikana ipapo. Gore richitanga vakomana tanga nemaproblems akadai so. Zvinhu zvinongorwadza zvinobata. Tinokuchingamidzai pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinoitwa Stella Muusha. Kune vasati vata subscribe tinoramba tichikukurudzirai kuti muite subscribe. Kune avo vanotora mukana wekutaura nesu kucomment section uye vachiengage nesu kugroup redu reWhatsApp, tinongoramba tichikutendai. Nhasi uno tiri kuparire nyatwa uko mumwe weuyo wamunoona paDestiny TV anenge achishanda namaitilimba akawirwa nedambudziko. Chongo chatofunga pama pachi. Mulundu kwa. Mulundu kwa chiti ndongo chingofunga. Oh. Uvulile. Nipe wine. Nuneza mwana. Nhasi uno tina maitilimba toda kuti vatiudze kuti zvakafamba sei kuti tizova tiri panapa tichishushikana tichinetsekana nekuda kwezvakawira Tali. Makadini mama? Tiripo makadiwo. Makadini mhuri yeZimbabwe. Tiri kunoku kuparire nyatwa. Mungatitsanangurire kuti ari kunoku zita rake chero pachitupa ndiani uye zvakafamba sei? Inini ndinonzi Amai Jilimba kana Patience Musa. Ndiri mutambi wenyu wemadhirama munoziva. Charles Mapfumo kana Munyongani akawirwa nedambudziko rakatikatyamadza rikatirwadza zvakanyanya kuti mwana watanga tinaye masikati anyangirwa nemunhu akaipa amukuvadza. Charles akakuvara musi weSaturday. Mushure mekunge tatobva pabasa tatobva kuitawo zvataiitawo tine mumwe muimbi Japreza akaenda kumba zvakanaka. Azodaro akaendawo kumaraini maraini ekumba kwaanogara. Chale akawana musikana achirohwa webasa nemukomana wepamba ipapo, muzukuru wambuya vepamba ipapo. Zvakanga zvafamba sei? Chale akangosvika pamba apa here akaona musikana achirohwa, chii chakanyatsoitika? Chale anonzi akakumbirwa nambuya kuenda kumagrosa kuti ndidhiraivhewo tiende kumagrosa ndinotenga muriwo. Pavakadzoka kunotenga muriwo nambuya, mbuya vakazosvowana mukomana uyo achikakavadzana nemusikana wavo webasa. Mukomana upi uyu? Muzukuru wavo. Okay, muzukuru wambuya. Saka pakuzonzi aiwa kani ko uri kuroverei mwana? Auziye mhosva here yauri kupara iyi? Unoroverei mwana? Uri kumuroverei? Akatoti akabva amhanya kunotora badza. Apa aiti uri kuroverei ndiani? Chale aiedza kurandutsira uyo akanga achirova domestic, uyo achirova mukomana. Okay. Mukomana airova musikana webasa. Saka pakumurandutsira ipapo pakazoudza hasha enga kune uyo ari kurova kuti uyo ari kundirandutsirei ndokunotora badza kwangotema Chale. Chale akatemwa zvinorwadza zvekuti vaive mumba Chale achitemwa vakazongoona Chale atodonhera pasi asi achingochema kuti uyai vedu wenda kuvara. Mungatitsanangurire kuti paakatemwa akatemwa pai? Akatemwa pamhanza, paforehead, negumbo
Gumbo mukomana aishandisa simba zvechokwadi. Akanga akabata chichi chaaimutemesa nacho. Aimutema nebadza. Saka badza rakapinda mubhonzo remusoro, ukativa ukanorova brain. Gumbowo iri rakatyoka. Chini kepu chakatobva chari kusaidi chakatorengenduka. Saka ndo dambudziko rakawira Chale. Iko zvinezvi ava sei? Uye zvinhu zvakaitika mati musi weSaturday nhasi uno chitatu abatsirika sei kugara kwaita muchipatara? Tongoti machiremba akaedza nepaanokwanisa napo. Gozi yakaita emergency operation yekuti vamhanye nemusoro zvakanyanya. Saka operation yakaitwa nezuro 2 AM yanga akutobuda mutheater. Saka yakaita successful zvakatifadza. Chale nhasi uno nezuro wachona aitokwanisa kuti mvura, aitokwanisa kupa saini yekuti ari kuda mvura, asi kutaura anga asingakwanisi. Saka mvura takatomupa mvura manheru, tikatomupa netumwe chikafu mbichana akatodya. Saka pari zvino nhasi uno Chale ari kutoburitsa speech, akutoedza kuti haandi kuneta zvake pakutaura, asi taakutondwa kuti ari kutoti mama mauya. Saka I'm happy kuti tiri kuona a very big improvement. Asi haasati aoparetwa gumbo rake harisati raoparetwa, musoro ndo wakaoparetwa. Asi pain anayo yakanyanya mumusoro imomo since akaoparetwa. Uye wakazvimba. Musoro uchiri wakazvimba. Munhu akaita izvi akasungwa here? Munhu akaita izvi akatiza. Akatiza. Ende inini chiri kunyanyondirwadza ndechekuti kana munhu akanga atiza ane paanonohwanda pane vanhu. Saka iyeye munhu anenge akachengeta munhu akaita chituko chakadai, ndinoona kuti zvinhu zviri kundirwadza zvakanyanya pamwoyo pangu kuti Chale 1 akanganiswa upenyu hwake, kuti tichaziva kuti Chale shuwa achapefoma here zvaaikuitirai. Muchiona Chale achipefoma achazvikwanisa here? Mwari vachatibatsira sei kuti Chale anga achipefoma again? Saka munhu akatema Chale haasi kuoneka, asi ndiri kuziva kuti ari around, ngaine paakawanda. Saka indotaurira vanhu veZimbabwe kuti kana paine pakawanda mukomana akakuwadza Chale, iwe unonzwa sei ari mwana wako? Iwe ochengeta mhondi munhu akakuwadza, munhu anofanirwa kumita makosi ake pana Chale. Zviri kundirwadza. Nyaya iyi makanoisvitsa kumapurisa here? Ndiani akaenda kunomhan'ara? Uye mapurisa vari kuti kudii? Mapurisa ndo chinhu chekutanga chakatanga kuitwa. Vari quite away. Vari kutokumbira ruzhinji rweZimbabwe kuti munhu abatwe. Isusu veZimbabwe tinenge tapindira kuti mukaona munhu akaita seuyu, ndofunga takanda mumasocial media, mumawhatsapp, kwese noise yaitwa nemaproductions akasiyana siyana, kuti chokwadi kana munhu uine mwoyo taurira mupurisa ari pedyo kuti mhondi iri padhuze. Ana mama makadini yenyu? Tiri kwedu, makadini kwedu. Tinoona kuti tabva kutaura namaIjilimba. MaIjilimba vazhinji vanovaziva vari pachifitifiti vachiita madhirama, asi nhasi uno chinemi vanhu havakuzivei. Mungatitsanangura kuti ukama hwenyu naChale hwakamira sei? Inini ndine mai vaChale, mai vake vekubereka Chale, Charles Munyongani. Ine ndine tete vake, hanzvadzi yababa vake. Tiri kuona kuti Chale akatemwa. Makanga muripi, makazvinzwa muri kupi kuti ndo zvaitika kumwana wenyu? Ini ndogara kumusha kuGuruve, saka ndakafonerwa. Foni ndakatongomukawo kuseni kwemusi weSunday,
ndatosiya foni mumba ndichitoendawo kwandaienda unobata maoko. Saka ndadzoka kumapasti 9 ndatopedza kubika kudya, ndopandikatozongofunga kuti regai nditore foni. Ndopandikaona paine missed call, ndobva ndatofonera nzvadzi yaChelsea anonzi Edith. Ndobva ndati ndaona missed call, zvikanzi mama mwana wenyu kuno. Ndikati aita sei? Zvikanzi akatemwa, akakuvadzwa. Nditonzwa kutochema. Ndikati kona iwo zvawakutochema kwakanaka. Ndikati akatemwa nei? Zvikanzi akatemwa nebadza. Ndikati ndakanzwa kubatikana ipapo. Ndakatemwa pai? Zvikanzi pamhanza. Zvakatora kundirwadza. Ndikabva ndauya kungochema, handisisina zvekutaura, ndobva ndatongokata foni ipapo. Ndobva ndatongotanga kutaurira vamwe hanzvadzi dzangu, chivafonera kuti ndozvaitika kwaHarare. Vatoti tachimira itiite sei, tiende tese. Ndokubva takwira tasvika nezuro. Takangosvikira kuno kuhospital ndokusvika tichiona Chare. Ndakarwadziwa. Mwana wangu hataure nemunhu, munhu wokufara nevanhu. Shamwari dzake dzakawandisa dzinotamba naChale dzakauya ipapa, vanongofona zvokuti Chare angari munhu wevanhu. Asi ndakarwadziwa nokuti vamukanganisa Chale uyu. Handizive kuti upenyu hwake huchaenderera here. Munhu wokutoda kutochengetwa, nokuti situation yacho yaari izvozvo haisi kutondifadza. Kutoona kuti haachakwanisa kana kutozvichengeta. Munhu uye anotoda munhu padhuze anenge achiita sei achimuchengeta. Saka zvakandirwadza, asi ndinongodawo kutenda vese vakaita rubatsiro pana Chale, nokuti taura kuno Chale angadai akatofa. Asi ndinongokutenda vakamhanya-mhanya panguva iyoyo. Shamwari dzaChale, kusi kuti ihama, aiwa, shamwari dzaChale dzakamira-mira kumubatsira shuwa. Akaendeswa kuTrona Center uko akanobatsirwa, vakazomutransfer vachimuunza kuno kuParere Nyatwa. Ndiri kungoona vakangomira naye nanhasi. Zvinova izvozvo zvazongonzwa kusununguka mwoyo wangu wokuti dai pasina ivava mwana wangu izvozvi kutaurira kuno pamwe tisisina so. Nokuti ndinongovatenda zvikuru vakawana vachiburitsa mari dzavo dzekuita sei, dzekuti chararapo. Vatete, muchiona muzukuru wenyu muchinzwa kuti akatemwa nebadza, zvakakubatai sei? Ndakanzwa kurwadziwa zvakanyanya, nekuti zvinhu zvandandisina kutarisira panguva ino. Gore richitanga vakomana tanga nemaproblems akadai so, zvinhu zvinongorwadza zvinobata. Zvakatirwadza nekuti Chale hataure nemunhu. Chale ishamwari yemunhu wese. Kukuvadzwa kwakaitwa Chale kuri kutibata pakati pemwoyo zvekuti chikumbiro chatinacho chikuru sevanhu veukama, tiri kungoti dai vanhu vemutemo ava varamba vachiisa effort yakanyanya kuti vatsvage munhu. Because kwaakaenda ikoko handisi kungoti ari kuda kuzviitira Chale chete. Munhu uyu atone mweya wakaipa wokutoti kana pane akamuchengeta ari kumuvanziridza panyaya iyi. Ndine urombo nekuti acharamba achinokuvadza vamwe, achinokuvadza azviperere ipapa. Saka munhu wokuti anoda kuti atobatwa, apuwe mirango yake, nekuti adzorera Chale mumashure zvakanyanya. Asi tinongotendawo hama neshamwari nemubatsiriro wavaita. Upenyu hwemunhu zvechokwadi chandadzidza ipapa, upenyu imari. Usina mari haurarami. Nekuti zvinhu zvese zvaiitwa muchipatara aiti nyangwe akanzi ari kutsvagwa tsinga chaiyo, panenge pachitotaurwa mari ipapo. Mari isitodiwa ipapo. Kana akanzi akuda kuiswa mvura, mofanirwa kutove nemari yekutenga. Kana pakanzi ropa, nekuti akabuda ropa rakawanda. Chale akakuvadzwa. Munhu kutema, kutimba, kunge ari kutima munda wokuti adyare chibage, zvinorwadza.
ndakarwadziwa ndiri hanzvadzi yababa wake asi ndiri kunzwa kushushikana pakati pemwoyo. Asi nhasi wangu ndanzwa kakusununguka nekuti nezuro kudya kwaakaita akangodya hake shoma shoma, asi wainyotsoona kuti munhu ari kurwadziwa zvakanyanya. Asi nhasi pandamupidha wemasikati zviri kuratidza kashanduka. Anga achitodaidzira kuti ndiri kuda mvura, izwi raakubuda. Saka mumwoyo medu muri kuita kusununguka nekurikavha kwaari kuita, asi mhondi ngaitsvagwe ibatwe ipuhwe murango wayo. Taona imimi nhasi mauya kuchipatara kunoku, mauya kuzoona Chale akakuvadzwa. Imimi mauya kunoku muri chii kana muchiona Chale? Alright, ndinonzi Wadzanai Bakasa. Ndinoacta naChale tiri kwaMaijilimba skits. Chale ndaitotaura naye musi weSaturday kuma2:10 manheru paFacebook. Tichitoronga kuti musi weSunday taizoitira surprise party kuna Maijilimba. Saka pandakazomuriplya message yacho later ndakaona hainamboratidza kuti kwaari yasvika. Saka ndikutoona kunge ndopaitoitika zvakaita kutemwa kwaChale. And Chale munhu watinoshanda naye zvakanaka. Angori munhu anoita majokes, angori munhu anofarira chikafu chake, angori munhu wekuti anoteedzera mutemo wepanzvimbo pane tangosvikawo. Inini personally naChale tichiwirirana kunyaya dzemadhirama idzi, tinongova munhu wekuti ane achingoseka, achingowanzira vamwe, tichingoita majoke. Saka pandakanzonzwa nyaya yake manje musi weSunday, ndakazonzwa iri Sunday kunzi Chale ndo zvakaitika atowiswa kuchipatara kuPari. Ndakatoshamisika ndikati ko Chale akutanga akurwa nevanhu here kana kuti anga afamba manheru here, because kuvanga vambobva kwavanga vabva naMaijilimba. Ndikati asi akazononoka kudzoka manheru here, but ndakangodzwa shoko kunzi tina Chale akatemwa ari kuPari. Zvimwe zvese zvazvamubrain dzangu kuda kunzwisisa ndega kuti angava akaita sei kusvika pakunzi akatemwa nebadza. Ndomusvikiro wakaita shoko kwandiri. Pandakakatya madzika kuti Chale akatemwa achida kubatsirawo munhukadzi akaita seni. Saka zvinhu zvokuti ndinoda kutonzwa kutyawo kusaka kuna mwana warume anogona kuzoramba kuda kuzotibatsira isusu vanhukadzi, achiti kokana ndikazopinda mudambudziko sezvaitika raChale. Saka ndiri kungorwadziwa, asi pandamuona nhasi akazvimba fesi nemaziso, but andiziva paandiona anditi musoro ndouri kurwadza. Musoro wake ndouchiri mutema pandamuona masikati. Akadii mhuri yeZimbabwe, inini zita rangu ndinotwa Tanaka Chirunga. Ndinoacta ndiri kwaMaijilimba skit tina mukoma Chale. Zvakaitika kuna mukoma Chale zvinhu zvinorwadza. Nekuti mukoma Chale takatoswera nawo Saturday tiri kwaJapreza tichitofara vachitoti driver. Ndobva ndatopesana nawo pamachipisa enda kuburukira pamachipisayo vachidzika kuenda kuMekununura. Saka pandikazonzwa accident mangwana makuseni, inini foni yangu yakadzima ari manheru. Ndobva ndatogeza ndikatoti nditomhanya kwaMaijilimba nditoenda kupati sezvo zvangu zvakatongorongwa sepress. Pandiri kutosvika paMaijilimba ndikuona pakangoti zii patone vanhu vanenge 4. Ndati ko pati yacho yazodii, ndopandiri kutodzwa kunzi Chale nezuro manheru akatotemwa nebadza tori kuparira nyatwa izvozvi. Saka zvinhu zvakatirwadza, ndichimuona kana nezuro pataiona mapictures ndikazoya kunoku nezuro kuzomuona, ndakanzwa kubatikana stereki nekuti Chale munhu asingade nemunhu, munhu anotongofara pamuri kufara, anongoita zviri kuitika panzvimbo ipapo. Totarisa kuti ndofunga inhau yemadrugs kuti mukomana uyu kozi ainzi anga atoni wiki adzoka kubva kuSouth Africa. Saka kutoratidza kuti mukomana uyu haisi first murder yake yanga atanga kuda kutoitapo. Kozi chinotipa ndechekuti wai akazotiza neweapon. Munhu agara ndozoti kana aita chinhu anofanira kutiza neweapon risabatwe panzvimbo. Saka kutoreva kuti mukomana uyu pamwe aitovhura hake hombe dzaagara achitovhura kuSouth Africa, ndobva azouya kunoku hanzi anga atone 1 week auya, ndopaakazoataka Chale. Saka zvinhu zvinoshuwisa, tiringonamatira kuti dai Mwari wazoponesa Chale azodzokera paperformance yake yaanga ari kubva kudhara yatangomuziva ari. Ndo mashoko atingonawo. Inini ndinongoda kutenda vanhu vari kumira nesu pakutambudzika kwese kwatiri kuita pamusoro paChale. Vese vakakontributa pana Chale ndoda kutenda zvakanyanya. Maactors angu
ndinoda kuatenda zvakanyanya nokuti pandakangotaura chinhu mugrupu remaactors vese vakazara pano, nanhasi vakazara pano, nevamwe mamedia actors vakauya vakawanda, nanhasi vanhu vari kungouya. Saka tongoramba tichingokumbira chete, sezvo muri kungoona kuti Chale achiri muhospital. Zviri kudiwa pana Chale zvichakawandisa zvakanyanya, kuti achada medication, achada zvinhu zvakawanda, achada mishonga mimwe, achada kuoparetwa zvegumbo. Saka all those things tine tingokumbira rubatsiro rweZimbabwe kuti mutibatsirewo Chale adzokere panzvimbo yake chaiyo. Kune avo vanoda kubatsira, vangabatsire sei? Zvichidawo Mwari kuti inini ndiri kure asi ndine $1 pakundokwanisa kurisa paiko cash. Mungataurire here nhamba dzinokwanisa kushandiswa nevanhu pakuedza kubatsira? Munokwanisa kuisa pa 0775 274 581. Dzimwe nhamba dzangu 0715 172 388. Amai Jilimba. Vasati vata subscribe, tunamba tichikukurudzirai kuti muite subscribe. Kune avo vanotora mukana wekutaura nesu ku comment section uye vachiengage nesu ku group redu re WhatsApp, tinongoramba tichikutendai.